Yesterday, people were shocked after a military drill yaitika in the Harare CBD. Vanhu vachibvunza kuti why zvaitika panguva ino soon after the just ended ZANU-PF's National People's Conference. Panguva ino pachiuka nemapower struggles ari kuitika again between the two rivals, VP Constantine Chiwenga the president. Zvinozobuda pachena ende zvakanyasa kupa vanhu maquestions akasara asina mhinduro kuti why mamilitary drills nemaexercises ari kuramba achingowanda. Panguva ino tinototi even kutanga kwegore rinori mamilitary drills awandisa zvazikamboitike mumakore apfuura. Sara bina mashuka budanyi panguva ino wasubscribe like on the bell icon. The news box inoposta mapictures nemavideos amuri kuona ema-army tankers nema-convoys in the Harare CBD kudanyo rachiti. Another parade today, meaning yesterday, after its military equipment and capacity were depleted to a bare minimum before the 2017 coup, which initially brought President Emmerson Mnangagwa to power due to many factors, among them lack of resources, the DRC war, and the Western arms embargoes. Zimbabwe has of late been steadily rebuilding its national army arsenal, firepower, and strength. Thomas Waruda panguva ina chikomendewa panapa na the news hawks. Aiwa panguva ino iri kuonekwa kunzi zvinhu zvinokumira zvakanaka. Nyangwe kwanyasa kuzikanwa kunzi aiwa the military base yenyika yeZimbabwe before the 2017 coup aiwa yanga yakulega zvanga zvisina kumira zvakanaka. Panguva ino kuri kuonekwa kunzi the regime panguva ino ichiita these drills, the so-called drills, even pasari pane official communication yekuti madrills here kana kuti they are preparing for something. Zvinasi kupa vanhu maquestions kuti asi history is not repeating itself here. Suppose ndo zvakamboitika again back years around 2017 pakaitika a military transition. Tudzei mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu muzwa mafunguro enyu. So subscribe like chataona bell icon.